vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi uyo ane makore 33 years ekuberekwa, uye zita rangu ndinoda kuti munge muchizorivigawo. Please musazoshare numbers angu with anyone. Ndinewo secret yangu iyo yandiinayo, even though zvakaoma kudaro, but ndangotiwo ndinge ndichireurura. So zvakaitika mukoma nacho ndezvekuti about 2 years ago ndainge ndiine umwe murume uyo wandainge ndichidanana naye, ende murume uyu problem yaakaita ndeyekuti from the word go, paakatanga kudanana neni akabva achizondijaidza kuti iye aigara achindipa mari. Ndakabva ndawana mukana wekuti ndinge ndichiwana mari yakawanda kusvika ndichizvitengera stand kuburikidza nemari iyo yaainge achindipa, ndokubva ndachizokwanisawo kuzovakisira amai vangu musha wakanaka chaizvo. Izvi ndakazviita in the first 7 months of dating him. Munhu uyu wandiri kutaura nezvake ainge ari mbinga. Hama dzangu, handidi kukunyeperai, aiti kana auya kumba kwangu aindipa mari. Mufunge zvenyu mazuva ekutanga ndaitongofungidzira kuti zvainge zvingoriwo zvemahook up, but dambudziko riripo nderekuti murume kana akagara akurakidza kuti iwewo anotokuda plus mari achitokupa yemuwando, zvinonetsa kuti unge uchizongomuita let go. So ndaingogara ndichikumbira mari. Zita rake ndichamuti Peter. Ainge aine upenyu hwake hwainge hwakanaka, uye zvekare ndainge ndakamuchiva ndichida kuti ndige ndichigara naye, even though ndainge ndichiziva kuti ainge aine mudzimai wake. So ndainge ndava kuda kuti munhu uyu ange achizova wangu kweupenyu hwangu hwose because ainge aine mari. But dambudziko rainge riripo rainge riri rekuti Peter uyu, one, ainge ari murwere, ainge aine machronic illnesses ake, uye zvekare ainge aine HIV, uye zvekare ainge aine mudzimai wake uyo wandichati Janet. So mukomana ashe ndainge ndorwadziwa. Ndaiti kana ari kumba kwake paya ndaimufonera, sometimes ndaikwanisa kuita kana 100 missed calls over azondituka over ati koinga 1 ndakakuudza kuti ndine mudzimai, ko what are you trying to do? Apa ndainge ndava kurojerwa kwangu ndega. Zvino ndakabva ndati pano ndoita sei? Ndopandakabva ndachizotanga kumushandisira mushonga mushure mekunge iye andivimbisa kuti ainge achazondiita mukadzi wake. But ndakabva ndaona kuti munhu uyu nekurwara kwese uko kwaainge achiita, obviously inini handina chandainge ndichazobenefita. Ndokubva ndachizobatira pamuviri. Ndakati ndabatira pamuviri paya, ndokubva ndazoti zvainge zviri nani kuti ndige ndichienda kun'anga. Mufunge zvenyu, pandakatanga kuenda kun'anga mhuri yeZimbabwe ndainge ndisitomborina pfungwa dzekuti naiyewo ndinge ndichizopiwa mishonga nemasimba ekumuuraya, but ndainge ndichingoti ndaida kuti nhumbu iya yandainge ndiinayo inge ichisimbiswa, uye zvekare ndinge ndichizozvara mwana mukomana naiyewo ange achizondirangarira, ndichiti kana zvichibvira kunyange hangu ndikaitwa unofficial but ndichichengetwa painge pasitomborina kana problem. So ndakabva ndazoenda kun'anga kuya. Ndichinosvika kun'anga, I think kuti mistake yandakaita ndeyekuti ndakaenda pan'anga yainge iine hunzvire. Ndichisvika paya, nekuda kwekuti ndainge ndichida kuti ndige ndichikasika kubatsirwa sezvo painge paine vanhu vainge vakawanda kuita mhomho chaiyo yevanhu, ndokubva ndachizotaura ndikabva ndazoudza n'anga iya kuti ndainge ndiine mbinga yangu iyo yandainge ndiinayo. Mbinga iyi yainge iine mari ende yainge ichirwara, and mind you ndainge ndisati ndatombovhenekwa mudare pandakatanga kurotomoka ndichitaura zvose izvo zvandainge ndichitaura. Zvino n'anga iya yakabva yazoti yaikwanisa kutsvaka nzira idzo dzataikwanisa kushandisa kuti ini ndige ndichizokwanisa kutorera Peter uyu pfuma yake yose. N'anga iyi yakabva yazondipa mishonga, ndokubva ndazobatiswa glazi, ndikabva ndazonzi Peter wacho ainge achazonyuka muglazi muya. Kana anyuka muglazi kudaro, zvandaifanira kuti ndige
zvandinge ndichiita ndezvekuti ndaifanira kuzomubaya netsono. Zvino ndizvo zvandakazoita ipapo. Ndainge ndisingatozivi kutoti kwainge kwava kutouraya uko kwandainge ndava kutoita. Mukoma mushure mekunge ndaita zvose zviya akabva azondiudza kuti ndainge ndichazouya ndichizotorwa neumwe muzukuru wake. Haana kutondiudza kutoti ainge atoronga kuti ndinge ndichiitwa maintroductions. Zvadaro ndakabva ndachizoenda ndikabva ndaendeswa kumba kwake Peter uyu. Ndokubva ndatoona kutoti mudzimai wake ainge ariko zvekare nevamwe veukama. Hii zimba racho mukomanashi uko kwacho kwandakaendeswa kuBorodale ndakanyatsokunzwa kuti panapa manje ndazopinda machena, but ndainge ndiine mushonga uyo wandainge ndakaisa mubhutsu wandainge ndakanzi nen'anga iya. Pose apo pandinenge ndiinaye ndinofanira kuti mushonga iwoyo ndinge ndichizouisa mubhutsu, either ndinenge ndakadzipfeka kana kuti ndinenge ndisina. Nekuda kwemushonga uya ndakangoti ndichingosvika paya ndokubva ndatanga kutofarirwa nevanhu vachitoti hama inini hakuna kana kwamunoenda. Ndokubva ndatonzi painge pava kutoda kutoita urongwa hwekuti ndinge ndichienda kunoroorwa. Ndakabva ndaroorwa kokana kuri kunzi murume anenge aine mari panenge pasitomborina kana problem. Ndakanoroorwa mukomanashi apa munhu ainge achirwara ari murwere akatotadza kuti ange achienda kunondiroora iye personally. Ndakaperekedzwa nanabankuru nanabamunini, madzikoma nevanin'ina vake, even amai guru vainge vasipo, asi vainge vasingatozivi kuti inini ndainge ndiine n'anga yangu yainge iine masimba, uyo wandainge ndava kutoronga naye kuti ndinge ndichinovatorera pfuma uku nhumbu yangu yainge ichingokura mukoma. So ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizorara naye mushure mekunge ndapiwa mushonga. Ndakabva ndazoita zvinhu izvi even though mwoyo wangu wainge uchirwadza. Mushure meizvi ndakazoti ndazvara mwana wangu, then iye akabva azotanga kurwara, akarwara mukoma, but akabva ati aiwa ndinoda kutenda Mwari kuti kunyange zvikanzi ndafa wandipawo mwana mukomana, even though amai guru vainge vakamupa murume uyu vana vakomana. Akati arwara kudaro haana kana kuzomborikavha, ndokubva azoshayika. Mushure mekunge ashayika, ini naye tainge takaita a secret court wedding because amai guru ivo vainge vasina muchato. Akati afa kudaro, then ndo pandakabva ndachizobuda nemuchato wangu uya. Zvinhu zvikabva zvazonzi zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichizogovewa. Vanhu veukama vakabva vati even though ndainge ndiine muchato, mai guru vasina muchato, but kwavari zvainge zvisingashandi izvozvo. Ndakabva ndamunzwira tsitsi mukadzi uyu, ndikabva ndati sezvo ndainge ndamubvutira murume wake ndikamuurayira murume, now ndainge ndava kuda kumutorera upfumi hwake. Ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti tinge tichingogoverana nepakati sezvo ndainge ndakaita chinhu chainge chakashata. But still mukomanashi ndakabva ndazonzi nen'anga iya Janet uyu tainge tichifanira kuti tinge tichimushandisira mishonga even though ndainge ndisingadi, but n'anga iyi yakabva yati zvimwe zvandainge ndakapiwa ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoipa n'anga. Ndaisatoziva kuti kutori nedzimwe n'anga dzekuti dzine hundyire hwekuti mushure mekunge wadzibhadhara still dzinenge dzichida kungoramba dzichingopfuma newe. Ndakamboramba mukomanashi mushure mekunge murume uya ashayika, but ndakabva ndachizotya. Ndainge ndava nedzimwe hope dzandainge ndava kurota. Ndaiti kunyange ndikarara masikati ndaita sekunge ndichatsikirira mwana ndikamuuraya ndichibatwa nemadzikirira. Ndokubva ndati zvainge zviri nani kuti ndige ndichimboita izvo zvandainge ndakanzi nen'anga iya ndinge ndichiita. Mukomanashi zvinhu zvekuti zvakandiremera, but ndakabva ndazovabata sekuru vaya pafoni ndikabva ndazoti konhai sekuru, mainge makati muri kuda kuti tinge tichizouraya uyu Janet, kana tikamuuraya haazondimukiri here chipoko kana kuti ngozi? Vakabva vati painge pasitomborina kana problem, isu tainge tichazosimudza mhepo iyi taizoisimudza ichibva kana nekumakuva. Mhepo iyi ndiyo yainge ichazonotarisana naye Janet uyu. That was the plan B. That was the plan A. Vakabva vati but usanetsekana muzukuru wangu nekuti sekuru vako vane maplan
kana anosvika kuplan Z vakabva vati unofanira kuti unge uchiuya kuno for plan A, then kana zvikaramba toita plan B. Mukomana ashiti ndakaenda kuya ndokubva tazoenda kumakuva tikabva tanosimudza mhepo yemufi. Mushure mekunge tasimudza mhepo yemufi, then uyu Janet akabva azotanga kuita sekunge ainge achibudirwa achiita sekunge ndiye ainge akagadzira murume wake. Mukadzi uyu ndakamurwadzisa, handidi kukunyeperai, kuti 1 ndamutorera murume, number 2 ndamutorera upfumi hwemurume wake, then worst of all ndava kuita sekunge iye ndiye ainge akauraya murume wake. Saka aitobudirwa nemhepo iyo yainge ichitaura ichireva nhema ichiti wainge uri mweya wemurume wake Janet uyu. Saka veukama vakabva vatanga kumuvenga vachindiudza masikireti ake ose. Mushure mekuita zvinhu izvi takati taona kuti plani iyi yainge yaramba nekuti ainge achingoita sekunge anorasika njere, but obva azoita right. Then sekuru vaya vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichidzoka, ndainge ndiine imwe mishonga yandainge ndichazopiwa zvekare. Ndakabva ndapiwa mishonga ndikabva ndaita sekunge ndainge ndichida kuenda kunovashanyira. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndanovashanyira amai guru ava. Ndakabva ndazosiya chibhodhoro chiya chemushonga pamba pavo. Mukomana acho mushure mekunge ndasiya chibhodhoro chiya ndopa ndakabva ndazonzwa kuti ivo amai guru vainge vava kurwara, vainge vachirwadziwa nekensa. Kensa iyi yainge yakava affecta mumazamu avo. Vakatanga nezamu ravo rekuleft vachingoti ndiri kunzwa kuti zamu rangu rinorwadza. Vaiti vakaenda kuchipatara vaingonzi vainge vari right, but pasina kana mwedzi vakabva vatotanga kuora zamu iri rekuleft, then kensa iya ndokubva yazojambira mushure mekunge vatanga kuitwa makimo acho iwawo, then vakabva vanzi kensa iya yainge yatiza ikaenda kuzamu ravo rekuright. Vakaramba vachingorapiwa kudzamara vachizonochekwa mazamu, but vainge vachingoroya. Maiguru ava vakashungurudzika, uye zvekare waiti kana wakavatarisa waivanzwira tsitsi. Vakasvika pakudonha bvudzi kudai. Mushure memwedzi yakati wandei vakabva vazoshayika. Mushure mekunge vashayika mukoma ndokubva ndazoenda kun'anga kuya ndikabva ndazonzi nasekuru vaya vainge vachazondipa chimwe chakaita chidhori. Saka chidhori ichi, even though pandakavabvunza kuti chinhu ichi chamuri kundipa sekuru hachisi chikwambo here, vakabva vangonditi kwete. Vakadaro zvavo vachiseka vakati kana hachisi chikwambo kani, but ndinotozviziva kutoti chinhu ichi chavakandipa, chavakanditi ndo chichange chichizondichengetedza. I know for a fact kuti ndakatopiwa chikwambo icho, hanzi ndicho chichange chichizondichengetedza kubva kumweya waPeter nemweya waJanet. Nekuti mushure mekunge uyu Jeni ashayika, ndakatoona kutoti mweya wake wainge uine shungu, uine hasha. Ndaiti ndichifamba mukoma ndainzwa kuti mugotsi mangu umu mainge muine munhu ainge achindifemera, uye zvekare ndakabva ndaona nyoka. Ndikabva ndatoziva kutoti uyu wainge uri mweya waJeni wainge wava kutanga kunditeverera. Sekuru vaya vakabva vati painge pasitomborina nyaya. Saka chidhori ichi mukoma, so ipapapa vakatonditi ndiri kufanira kuti ndinge ndichizodzoka nacho chidhori ichi vasati vavhara matare avo, then vobva vazoenda kunochiwedzeredza masimba, but hanzi chinonowedzerwa masimba kumakuva, inini ndinenge ndisipo. Vakanditi panguva yacho iyoyo pandichaenda ndichinochisiya kumakuva chidhori chako ichi, iwe unofanira kutoti unge uchitogara mumatare angu kuitira kuti mhepo dzevafi dzisazokurova kana kukuuraya kana kukupengesa, which means kuti as long as chidhori ichi chiine simba, zvipoko zvavo vanhu ava vandakauraya hazvikwanisi kuti zvinge zvichizondirova kana kundipengesa. But chidhori ichi manje ndinopindwa nekutya, nekuti ivo sekuru ava zvimwe zvinhu zvavanoita vanozviita sort of like in secret, but chokwadi chiripo ndechekuti kana kuri kunzi sekuru ava havasisipo, chidhori ichi kana chikasaenda kunoradzikwa kumakuva, which means chinenge chisisina simba, then zvipoko zvevanhu ava vaviri zvinokwanisa kuzoita zvazvinoda neni.
mushure mekunge ndaona kuti bamunini vanotondida zvekudaro but vanonyara zvavo kuti vange vachindisvitsa shoko because ndinowirirana chaizvo nemudzimai wavo, ndikabva ndati ndainge ndichida kuti imba iyo yainge iri imba yaamai guru inge ichitengesewa. Nazvino mukomanashi kutoenda painternet kana ndikakupai madetails kana mukatoisecha munotoona kutoti itoripo pamaclassified iri kutotengesewa imba iyi. Saka dhiri riripo nderekuti kana taitengesa tikufanira kuti tinge tichizogoverana mari yacho, even though vamwe vehukama vainge vasingadi kuti imba iyi inge ichitengesewa, vakabva vati no, imimi amai nini muri kufanira kuti munge muchiuya kuzogara pamba apa, but hii mukoma I cannot do that, kuti mushure mekunge watorera munhu murume wake womuurayira murume iye wobva wamuuraya then wobva wanogara futi pamba pake, kunyange zvikanzi ndakapiwa chidhori chine simba, but I think kuti ndipo paya pekuti kana mhepo yemufi kana youya kwauri inotouya ichitoda kutokuparadza. But hama dzake Peter hadzitozvizivi kuti inini ndini ndakakonzeresa zvose izvi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Akomana, kune vanhu vane moyo wakashata akomana. Uyu ndio unonzi moyo wakashata. Just to come and to destroy the family, to tear the family apart just like that. Tell me what you think in the comment section. Rekedzaiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira kudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndine mafeelings nababa vangu, handizivi kuti ndingaitawo sei. I don't know if it is because amai vangu vakashaika ndichiri mwana mudiki here or what, and baba vangu kubva amai vangu zvavakashaika vakabva vazosarudza kuti vainge vasingadi kuwana. We know zvedu kuti vaipota vachiita zvemagirlfriends because mamwe mazuva vaisarara pamba, but I have never seen my father with a woman, so handizivi kuti ndakatanga kudevelopa my feelings towards my father when, but mukoma zvakazonyanya mushure mekunge ndazoroorwa. Even right now ndiri munhu wekuti ndinogara ndichifantasiza, even ndisati ndambotanga kuita zvekuona mavideos ebonde ndaitofantasiza zviya zvekuti murume wangu kana ari pamusoro pangu achiita bonde neni, ndinobva ndatora chiso chababa vangu ndobva ndamupfekedza chiso chababa vangu. Ndinoti kana ndadaro mukoma ndinonzwa rimwe zijoy nerimwe zifeeling, but iko zvino zvandinoita ndezvekuti kana paya tichinoita bonde redu ndinowanzokufarira kuti tinge tichiona vanhu vanenge vachiita bonde. Saka mukunosecha inini ndinowanzokunosecha mavidhio iwawo anenge ari ebonde aya anenge achinzi father and daughter. Saka iye hatombozviise mumusoro kuti nguva zhinji ndo zvandinoita izvozvo. Ndikati each and every time kana kuri kunzi tikaita bonde tichiona mavideos ebonde ndiwo andinenge ndichingonzwa kuda kuona iwawo. Iye zvake munhu wekuti haana basa nawo mavideos, but ndinotokwanisa kutoti ari pamusoro pangu ndinenge ndakatotarisa vanhu vaya vanenge vari mumavideos acho vachinakidzana, ndichitoona sekunge ndini ndiri kutoita bonde nababa vangu. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana riri dhimoni ndingaita sei so that dhimoni iri ndinge ndichizorita cast out? Ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava tichivabatsirawo mucomment section. Uye zvekare kana muine mamwe mafantasies amuinawo uyai nawo futi kuinbox so that you tell us your own side of the story, so that munge muchizobatsirwa zvekare mucomment section.